Musikana uyu ndakasangana munzi anoita zvekurima ndokutora dare rake ndichida kunoripira mota kuna mai vangu yanga ikanzi nababa vangu ndosara ndichienda mamamusoro naApril. Sandaenda ikoko ndakavatora ndakabhadhara mari yavo airidza aine manudzi masikani airidza manudzi mairi. Tadzoka ikoko ndopandakatanga kuona ndopandakatanga kuona kuti heti yanga ina precious yamusoro murume wangu. Ndobva ndamubvunza kuti zviri kufamba sei, akamuzukuru ndokangoisa musoro ndovandafonera tete wemurume wangu vakati heti yo ngaidzokere ndanda kuona zvanga zvichiitika. Ndobva ndaona precious siyana nemurume wangu naApril ndobva tadzosera heti, asi ivo vanga vakuipota vachienda kuna precious akuti vari kuitwa matare. Ndichiona mishonga ichiuya mumba, ndine munin'ina wangu uyu anondibikira chikafu, ndokuona ndichiiswa mishonga muchikafu. Ndobva kuti musati chikafu chikuiswa mishonga, pasi pemubhedha pakuiswa mishonga. Ndikaramba ndichivabvunza kuti siyanai nezvamunoita naPrecious, ndichidaidza Precious panyika. Precious akasvika pekuti ndaenda kuchiweshi muna October, vakamufonera kuti auye kuchiweshi. Ndikamuti wauya kuchiweshi sei? Ndakati handiri kuona ndichifamba newe noti kudanana mune murume wangu. Akati ndaudzwa kuno kuna mai mambo takakudari vanga riri kuchipembero rangakaungana ese mai mambo ndova ndidirector kuno. Ndikati hakuna zvakada zvokuti ungadirector namai mambo uchizwa kusvika kuno. Vari ikoko kwakabva kwanzi dare rangu inini nemurume rinoda kuti ndiite barika. Ndikati handingaiti barika naPrecious, Precious ndinomuziva mafambira hazviite. Saka akaramba achiteera kusvika achizoto ndasvika kumba kwanga ngorodha kumba kwangu ndikasvomubata nemurume akarara kumba ndikatora hembe yake akabva andiudza kuti hauna kuroorwa. Ndadaro akabva aenda kumapurisa kunoti ndakidhinepa mwana wakanga ari kuchikoro. Mapurisa ubva auya, mapurisa akati unogoti wakidhineperwa mwana sei iye mwana auya nebhazi, zvanzi nyaya yako ndevakatanga kundituka ndivo mapurisa kuti hauna kuroorwa ibayo, hauna kana kubvisirwa. Havandibvunza, waramba uchindibvunza kuti kudanana nemurume wako hauna kana kuroorwa, takangotongofanana kuti tiri vakadzi tese tiri pamurume umwe chete. Ndopandakati unozviziva kuti ndine bhuku rekuti ndakaroorwa. Zvanzi hazvina kana basa neni. Mota yanga yakutofamba iye aina dhiraivha mota yearmy achifamba naPrecious arimo achienda kwese kwaanoda. Kusvika izvozvizvi akauya murume akabuda mumba, atane 3 months abuda mumba akumuchengeta ukasobeso. Ini ndangosara ndiri pamba. Asi mishonga yauya mumba, ndinawo mapicha mishonga yauya mumba nezvese. Kuti murume akutogara kwaPrecious. Akugara naPrecious. Mune muchato here marriage? Traditional marriage. Yeah. I was traditional marriage. Yes. Right. Ndiri kuyo. Tandiri musuwe wenyika. Wandataura kuti handina mambo mutasa zimunya marange neni. Tandiri kwamutare tiri kudiscassa neNew Marriage Act yakaiswa, marights emadzimai nemarights evarume muchato New Marriage Act constitution yedu yeZimbabwe. Mupo pekugara yakabuda constitution yedu iri kutaura iyo yakatopasiswa ikatosainwa napresident gore rapera kuti mukadzi kana aine mushado unobvumira kuti murume aroore wakadzi wakawanda, mukadzi haakwanisi kuti aite suu umwe mukadzi, nekuti muchato wainawo unotendera kuti murume adi kunze kwekuti kana munhu aine chapter 511 yanga iri chapter 37 ndo pekuti mukadzi anodii anokwanisa kuti aite suu for adultery kune mukadzi
ari kurara nemurume wake. Uri panzwisisa? Zvichireva kuti iwewe muchato wako traditional handiti. Ende zvauri traditional wanga vachikwirudzira futi wakadzi kuti muri mudzimba umo madzimambo tichange tichichatisa. So that munhu haataura kuti zviri expensive kuenda kundodii kunochata chada kuzofambira chada kuzodii. Madzimambo tichange tichichatisa manje anaya takabvumirwa nemutemo nemameja city kuchatisa muchato wecustomary marriage act. Sungirwa kuti udi uchate muchato so that mitemo inodi inozokuprotect. So imimi iwe muzukuru muchato wauinawo unobvumira kuti murume wako arore wakadzi wako. Saka kana uchibvumira uchizviziya kuti unobvumira kuti murume arore wakadzi wakawanda uri kurambirei? Ari kundituka. Iye Precious anouya achindituka achindirwisa. But apa charge sheet yako haina kutaura kuti ndakakumhangara kutukwa. Inotaura kuti ndoda kudii ndinga charge sheet. Nyaya ndeyekudanana nemurume wangu ndoda kuti pane membe 4. Saka charge sheet yako iyo uri kuzviona kuti ndeyekudanana nechi yanga iri kutukwa. Saka ungatoise charge sheet ingaike nawo yekutukana kuti hapana munhu anobvuma kutuka umwe munhu achiega, then mutemo unodii unokwanisa kuti ukubatsire nawo kuti ubhadharwe. But iyo yekuti mukadzi wako murume wako adana newakadzi kana achida 7 kana chii haina problem. But kundituka ndikuti iwe hauna kana chinyi chauinacho hauna uroro hauna mudzimu zvapinda papisvo kundituka ndozvatisina neproof yacho tinotaura kuti kana tichikubatsirei zvakare so that kana muchizomuunza mune proof yacho here, nekuti mune proof yekuti makamubata achirara nemurume wenyu mukatora dress mutori nemhosva ipapo. Tine proof yekumapurisa. Yekumapurisa. Kana muine proof. But imi munoziva kuti mune mhosva here yekutora chidress remukadzi arora nemurume wenyu mumagumbezi. Handina kutora magumbezi, ndakavabata vari mese. Ndozvanoti mune mhosva yekutora nhumbi dzake ari kurara nemurume wenyu makamutorera pakai neFDE nekutobvumirai kuti mutorere murume wenyu kuti arara iye muchato wamuinawo uchibvumira kuti aita wakadzi wakawanda. Inini nyaya yangu pandakauya kuno ndakauya kuti ari kundituka. Aiwa kuti yedress nekuti mataura imimi zvedress ndakaona navarukidza wakarara ndikatora dress munoziva kuti mutori nemhosva yekutora dress remunhu. Saka tati tikujekesere kuti munopedzisira mapinda mumhosva imi mamusiri mumhosva nenhau yekuti mune muchiekta nyaya dzeo. Chokutanga onai kuti muchato wandiinawo uyu wakamira sei, unondibvumira zvipi? Uyai tokupai maadvice, endai kumalegal aids okupai advice. Muchato wandiinawo uyu unondibvumira here kuti ndike ndichirwisanisana neumwe mukadzi kuti adana nemurume wangu? Then vanokupai chii? Imi muchitodzokerai kune murume wenyu mutonodii izvo zvekuti achada kuroora vanhu wakawanda. Sidai makange mati pamakange muchiwanana maisada zvese izvo makaenda kuti ngatiendei kuchapter 5:1 ndo yairi kuprotectai kuti inotaura chii. Asi chapter 5:1 yacho zvakare izvo zvezvi yakutaura kuti murume ari pachapter 5:1 anobvumirwa kuita girlfriend, mukadzi anobvumirwa futi kuita chi boyfriend because mapinda mucontract, zvamuri mucontract asi
iyo contract hiyo uyo akabodawo kuti aite boyfriend hapana problem, but at the end unobvumira zvawo kuti you can now sue nekuti uri pachi but haurambidzi kuita boyfriend negirlfriend. Murume anobvumirwa kuita girlfriend, mukadzi anobvumirwa kuita chi boyfriend. You see, wangu andina kura nekuona akati akuda kuenda ikoko hembe dzinda andinadzo akatorongedza hembe dzakakaenda. Problem iripo yekuti ndekuti uyu ari kundituka nekundirwisa ndo problem iripo, asi hembe akatotakura akatenda ari kugara naye kwaari kugara. Vanhu musaiti hasha manje mutori nemhosva, mhosva yenyu ine evidence nekuti makatora hembe yake handii ine evidence, zimhosva ziguru rake rekutuka ndokunge paine mupurisa anoda kuzoita witness kuti zveshuwa ndakazwa achiri kumutuka as witness, ndeyekuti inovhiwa, haivhiwi, inovhiwa, but yenyu imimi itori neevidence. Kuri kuti akandozvinzwa izvozvezvo anodzoka achitaura kuti makashereketa nehembe yangu, maiitei nehembe yangu, maibatire chii, zvai zvinotokupinza imwe. Kana makangwara uchitoona madzorera munoita chi hembe idzodzo mudzidzorere kwaari. Saka I think ndo pandinogumira ndofunga kutora kwawakaita hembe nawo pahushe kunobvumirwa, nekuti pane chiya chatinozoti isuturai wakatora here mufuko wako wake, mufuko uyu wakatora mufuko kuti iite exhibit. Ndo zvatinokutaura ishe, maamuri pakakotsira here? Mukava mukuzvinzwa, ini ndiri kukutaurirai kuti muchato wake unobvuma kuti murume wakaita wakadzi waini, saka anondotorere hembe kune mukadzi wechipiri. Ndo zvatinokoseka kuranga kwaadika nemukadzi une mvumo. Zviro zvatinokujekeserai imi munotaura kuti zvatinokujekeserai muchato wawainani nemurume wake. Murume wake can have as many several wives as many as he would want. Zveuri ndo muchato uripo. Tingakutandaudze nyaya auzinzwa chauda pedzi kuti achinje manyorero onyora zvekutuka asi zvine evidence matiri kumapurisa tipe mabharani. Right. Kanembo so that painouya but I advise kuti ena unondoona kuti zvenziro zvinozoka sei kumuridzi asati adi achenjera, nekuti utori nemhosva ari kufamba nayo wakatakura zvakatoipisisa.